Makadii, makadii, makadii ruzhinji kuMash Central, tiri kukokai mose. Tine gala tiri pano paGlendale pa07 yamarongerwa naSekuru Nyangatayani, free, pasina kana anobhadhara. Mari yako ndeyedoro nemadrink. Tinokukokai, uyai veMash Central mose, tichirangarira magamba aya rizuva reHeroes. Tichange chiine vaimbi vakati wandei vatichasangana navo. Kuna Matumbu, munomuziva uyu wepamvuru, tichange tiinaye. Tina Gasi G from Zambia, tinenge tiinaye, ari kuuya zvakare papi pano. Tina mukoma Lucky Tembo, tichange tiinawo, tichitandana tiri pamwe chete tiinawo. Tine vechidiki vemunomo tinenge tiinawo ikoko. Gasi G haasi kuuya ari ega, ari kuuya ana Alfatic, anenge aripo zvakare, tichibatira pamwe chete nekufara, tichitanda, tichionesana nekudzidzisana. Aiwa, urongwa hwamarongerwa vazukuru nasekuru venyu kuti uyai, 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 muri kukokwa. Tina Sisi Chipo Muchegwa, tichange tinawo zvakare papi pano, vakawandisa. Muri kukokwa, free, uyai muone zviri pachena, tidzidzisane, titandare zviri pachena, tichirangarira magamba edu aya. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri bhuru vakatiza ndimika mune uturu vakateteakumbura. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuri muri bhuru vakatiza ndimika mune uturu vakateteakumbura. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri bhuru vakatiza ndimika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Togona kutanga zvedu. Bwanji, bwanji muzukuru. Wakadii muzukuru? Tiripo hedu, makadii sekuru? Bwino, kuitani kuchoketwa? Tiripo, kwakadii kunobviwa? Kunobva kuri right, sekuru. Mushabwino uchoko kone. Zvakanakai, unobva kupi? Ndobva kuKwekwe. Papone. Papi? Mbizo Pacho? 15. Chawira. Zvakanaka. Ora papone. Wati papi? Mbizo 15. Mbizo Kwekwe. 15 kuKwekwe. Shabwino. Ndokwaunobva? Eh. Muzukuru, ngakana kuyangana nkhani yako iyi bwino iwe iyo. Muzukuru, ndikange ndokutarira nhau yako haina kumira zvakanaka. Ndi nkhani ipasansisi. Inhau inonzwisa tsitsi. Nkhani rwendo rwakaipa raimisika patsogolo pako. Nhau ine rwendo rwakaipa kwazvo rwakamisikidzwa pamberi peuso hwako. Ina mphepo yaimizika mukati mwakufefera kuchita mukati mwabanja. Pane mhepo yamira pakurarama kwako uri mukati memusha. Eh, unooneka yangana chimwe chibedu mwamuna patsogolo pako mwamunangu musaya. Nanhasi uno sekuru vani ndichikutarira kuti tsvake chinhu chinonzi murume mberi pako, ndachishaya. Chokwadi sekuru. Nkhani yangana mwamuna patsogolo pako ndikangana pakuimisika nkhani ya fasimento. Zvikanzi ndichitarira chinhu chinonzi murume mberi pouso hwako, ndaona pamisikidzwa chinhu chinonzi rufu. Chokwadi sekuru. Mazhinji aida chitika na mwanangu imbaza nzisoni tangwe wabwera weka apa tero una bada chimuna gafuna kufotokozera te kuita pakumalizira. Zvikanzi rufu urwu rwakaitika runonzwisa tsitsi, asi dambudziko chete raitika nderekuti wauya uri wega. Ingidai wauyawo uine hama yemurume, ndinoda kukurukurira zvose zvakaitika panhau yerufu rwakaitika rwapa kuti nhasi usare wachirikadzi. Chokwadi sekuru. Tangwe nkhani na nkhondo ida imisika newe yako iyi. Nokuti nhau kati hondo yamira parwendo urwu haisi yekuropa rako. Nawe ya Mulungu. Nhau iyi haisi nhau yaMwari. Chokwadi sekuru. Ndayangana mwamuna adafesera bine kudwara. Zvikanzi ndaona murume akaparara pasina kana urwere ungatsanangura bonde kuti akamborarawo pano. Netsikiboza libene kudwara. Chokwadi sekuru. Kana zuva rimwe chete raakamborwara hapana. Pamuyangana wafika pafazi ya kufeseri iye ana moyo. Ndamuona asvika pachikamu chekunoparara, achinzi aparara asi ari mupenyu. Ichokwadi Nankhani sekuru. yakonzera pinto kuipa. Nokuda kwoushereketwa hwakaitwa paropa rake. Chokwadi sekuru. Zvikafunika familia zamamuna tezi pafupi. Nhau iyi yaida deno kutambanudzwa kwaidi kuitwa ichitambanudzwawo hama dzemurume dziri pedyo. Tonzani tikonzerane tangwe zvinhu zvachitika pamwe panhu zvakuipa tina maminimini. Nokuti nhau yakafamba apapa yakaipa, inhau ine mapipi kana kuti ine bipi pasi. Tina matsenga ibzi. Chokwadi sekuru. Pane ushereketwa kati pane kumwe kuita kune ushereketwa huri kutsanangura bipi ringadudzira seshura rakaitika pakufamba kwenhau iyi. Chokwadi sekuru. Uyu mwamuna akachita paulo. Zvikanzi murume wako aita zvekuonga gold. Kuchera. Aichera here? Eh, aichera sekuru, asi haana kufira pasi pemugodhi sekuru. Maina dzingona zvinhu zvamwe zvamwe zvamwepo. Asi pachitariswa zvichidudzira kuti akakuvadzwa nenhau yepamugodhi ipapo. Eh, kuratidza kuti mameno mahure akasetwa sei pamusoro paakakanda machizera paya ndipo pakaputikirwa nemahure. Hameno mahure acho tanga aiswa sei nemunhu pamusoro haana kupfira pasi pemugodhi. Sofia Nyambani. Ani Sofia ndiani? Sofia. Sofia. Ndivamwene vangu. Arikoni. Ari kupi? Ari mumusha sekuru. Tsangwani wakira kuya napo. Ko sei wazofamba wega uchisiya vamwene vako vanova ndiwo mwene eh, wemushakabvu? Hakuna sekuru vanoda kundibetsera chero vavana vanorwara vana sekuru ndizvoita ndosvika pa. Vesese sekuru. Inzwa muzukuru. Nkani ibe kuyambira nei una munako. Nhau iyi haina kutangira pamuraramo wako. Nei angana mbali wa mamunako mamuna wa sekuru. Ana nkani pomwe yansala. Zvikanzi izvo zvichitarira pane mukoma wemurume wako ane nhau zvikare yekurasika njere. Ichokwadi sekuru. Umutoro wafuna nyamwana wakulinu. Zvikanzi umutoro wauda kusenga. Yangana mamuna ako adafesere pali netembo. Chitarira kuti murume wako akaparara pane nguva. Musi wa 5 March. Mashiriro unopemisika nkhani ya mwendo wache. Asi nhasi pazoita chikamu chegumbo rake. Eh, raonekwa gumbo rake mugomo sekuru. Iye akafa 5 March. Eh, gumbo rake rawanika mugomo izvezvi riri kumoshari. Wafanira kunovigwa maswera mangwana mandi. Zvinonzwisa tsitsi. Vakafunika Sofinya yayo kuti akwanisira kuenda kumpano. Kudeno Sofia agona kuuya mukati medare rino. Afika kumpano tafotokoserana taonesana zvintu tupita mpapa zvintu tupita. Asvika pano tadzidzisana kuti aya nhau iyi yakafamba ikadai ikadai. Sofinya nyakubara basi nawe nyawe muropa wacho uyu bara pambana muropa. Iye Sofia kwake kubereka chete ropa harisi rake ropa rakasiyana. Chokwadi sekuru. Akafunika tena bwera tafotokoserana zvintu tupita papa zvintu tupita papa tafotokoserana tiyangana njira yakumara ibyo tiipatana paponi. Zvaidiwa inge dena auya nhau yataurwa kuti nhau yakafamba ikadai ikadai ikadai. Tingaite sei kuti nhau iyi tigone kuitamba tigone kupedza dambudziko iri. Zvinhu zvacho zvipere. Neiwepo. Iwepo. Nyangwe iyewewo nepfungwa dzako. Yangana chakati tembo idafeseru mamunako. Tarira nguva yakaparara murume wako. Atena tembo ino tsiku ino kusvika nhasi. Wakumanika ukari kupona tembo. Pakunzi gumbo rawanikwa gumbo iri ranga riri papi? Papo sekuru. Ndiye ndikafuna Sofia tera kufika kumba. Ndokusaka paidiwa Sofia deno asvika pano. Tichesera ndionesane. Nauyi sekuru naSofia vataurirane. Zvizhinji. Vagozowana twakawanda twavanozodonongora pamusoro Takara penhau iyi. zvizhinji rweka muda umwemwe. Nokuti nhasi vakataura twakawanda iye uri wega zvauri izvi. Anzari anoda chenjeresa. Vanozinge vakutai vakangwarisa. Anzari atoayangana tsvakulini izvi. Vanenge vakuzokupa mhosva zvekare kuti zvaakutsvaka hazvisi zvake. Mashakacha didi nchi zvinkara tsvakulini inde. Zvinkuwa tangwe ndiye paiwa nako. Kana chiri chokwadi e, ichokwadi chokuti nhau yakutsvaka haisi yani haisi yako iye wewe zvinokurwadza waburikidze kuti ndiye baba wevana vauinawo nhasi newewo zvekare wanga une rudo nemurume wako iwewo zvekare wanga uchimudawo zvekare murume wako zviri kukurwadza nokuti pamisikidzwa rufu rusina tsarukano. Zvanisori zvinonzwisa tsitsi. Ndinoda kubatsira sekuru vati ndine nzira yavo yandichabatsira nayo. Asi kunyanyanyanya nhau iyi kuti svike pakunokomberwa kwayo yaita Sofia kuti agozogona kumukurukurira nhau yerufu rwomwana wake rwakafamba sei. Vagozomuonesa zvekare nhau yemwana wake ari kurasika njere uyu. Nhau iyi kuti igone kutambwa hondo itopedzwa muridzi akagara apa. Chokwadi sekuru. Iye Ulepera kubwera naye Sofinya awo ano ukhali nakhali nawo ulinganisidwa na bzakubvala bzaikiwa pantambiko. Kuzokundika kuuya naye Sofia iwe mhuri yauinaye ichazenge yakufananidzwa nembatya dzinenge dzaturikwa palaini. Yakauyika ilivisi. Ukaisa mbatya idzodzo eh, dzakanyorova Ikaoma uchosa lini? Kana dzazoti dzaoma haugoni kubvisa mbatya idzodzo. Tokumira rubetsero sekuru. Unzasalira dzina. Zviganzo uchazosara razita. Zvikadudzira uchazosara wamira selaini riye riri kunanikira mbatya. Mbatya dzinenge dzabviswa nemuridzi. Wosara uri chii? Uri wega. Ichokwadi sekuru nekuti vana ivava vanondinetsa singaiti vanomborohwa nezvinhu uyu mukuru wacho anomboita sekuti ari kurasika njere vanochinjana murwere hwacho izvezvi kuti ndibude ndiende kubasa ndofonerwa chero basa randawana chete handisisina chandoita ndowanda kufonerwa kuti dzoka kumba vana vako vakurwara vakuda iwewe zvokuti vanorwara sekuru ndogona kuwana vana vakutadza chiri kutaura asi ndikasvika vana vanobva vaita right kubasa kwakwacho kwandoenda uku unohwa kunzi maibvile vasvika zvinhu hazvichafambi vane munyama saka sekuru handichazivi ndiitekonzera nakutandisa paparti yako ipo zvikanzi nasekuru ndichakubatsira eh, pachako tisingabate nhau ikuku nokudzivirira zvekare pamatambudziko evana vako wakarafuratidza mari yezinji yesene yawana vako vana pabosi bosi na uyu usapinyayo bweresa pafamilia tikukonzereni tiayanganise njira yakumuka nkhondo yakuipa kana wafunga kuti tozopedza nhau iyi yevana zvichiburikidzana nasofia ava eh, vafanira kunge vari pamwe chete tobatsirana toratidzana gwara rorupono kuti nhau inopera sei Chokwadi sekuru asi ndingoda ukuru hwenyu sekuru kuti mundibetserewo vasvike pano nekutandisa vandinunurewo vana vangu. Sekuru vati vanokubatsira. Adzukuru vangangofa chezanai chezanai mubve nkhani yache akuri ati mamuna ache achita tembo lafeseni lero uno mwendo wakumanika chezanai muzukuru zvingadai uda kutaurawo naye panhau yemurume wake ari kuti murume wake ane nguva aparara asi nhasi e, gumbo rake rakawanika afuna kabisa musi uno zvichireva kuti tatora muchikamu chekunochengetwa zvekare sezvakaitwa mutumbi mm. saka mukana ndiwoyu zvingadai unokutaura mm. kune zvinonetsa sekuru pawo panenge achindiudza ti maibhuli handina kufa mukadzi wangu ndiripo Ndiye ndikureva ifuna nyakubara. Ndonhau yakuti sekuru kuti iri kuda eh, nyakutumbura avepo nhau ikuzotambwa haisi yako iyoyo. Nhau iyi ichazenge yakukuremera unenge wamusengwa chaiwo haugoni kuusimudza. Aiwa musoro imamo. E, ndanzwa muri kutsanangura nhau yekuti murume wenyu akashaya. Pava nenguva yakareba sei ashaya? Akashaya musi wa 5 March. 5 March kureva gore rino eh. richangobva kutanga. Eh. Eh, zvakafamba sei kuti murume wenyu azosvika pakutsakatika? Murume wangu tanga tachigara kuBF pekutanga paakambokuvara akaputikirwa nemaora pasi pemugoti mm. akavhunika side rese akavharuka vharuka musana akambogara kuchipatara gore rese ari kuchipatara mm. tikabva tagara paakapora chitanga kuti ashande murume wangu paakatanga kushanda murume wangu takabva tatopisirwa imba paakatanga kushanda akauya nemari yakandipa ndakatengesa zvinhu ndichimurapisa mm. ndadzosera zvinhu zvangu zviya hatina kugara vhiki tikatopisirwa dzimba hameno vakapisa imba yedu Imba yedu yatsva tikabva tatizira muKwekwe tikanogara mm. muKwekwe muMbizo 15 tagara muKwekwe paya takabva September October November December tiri muKwekwe akabva awana basa kuShehudu mm. awana basa kuShehudu paya akabva atanga kushanda murume wangu akabva abuda semabudiro anoita mazuva ese Saka ini makuseni chiwacha hembe ndakawa mafoni vanhu vari kuchema ndisi kuhwisisa kuti vari kuchemei ndikabva ndaza iye murume wangu anga makuseni vee anga timutswa na 6 achitifonera zuva racho haana kundifonera ndakabva ndashamisika kuti ko chii chaita kuti murume wangu nhasi asafone maybe ari pasi pemugodhi ndakazvibvunza ndikati ah ndikambozama foni yake ikaramba kupinda mm. ndikabva ndava tete vakufona kuti ah kune zvawawa here ndikati handina Ndipo pandakabata foni yevazukuru vangu vanoshanda ikoko ndikavafonera ndokumira kutaura nababhule ah zvakaoma gogo ndokumira kutaura nababhule zvakaoma gogo ndikabva ndati ah ndikabva ndatora ndikabva ndasiya washera ndina kugeza ndikatora mapusha angu ndikabva ndakwira mota ndikaenda kushehudu ipapo. Ndikabva ndasvika matumbu miti yata takagara yanga akazara nyama matumbu akazara nzvimbo yese patatiri wakazara nyama kwata takagara mm. Saka inini handina kuzwisisa nefungwa dzangu ndakadzi kuti ati babhule varipo haasi babhule mm. Ndakasvika ndikagara ipapo nekuti kwanga kuchizi kune vamwe vatakurirwa kuchipatara vatorwa ipapo vakuvara. Ndakabva ndaramba ndakatarisa ndichihwa vanhu vachitaura ndichaenda afa ndibabhule handina kuzwisisa ini mm. Chero vanhu vati kukabva kwauya mapurisa chichi vakaunganidza nyama dziya vasiisa mumasaka. One wacho mumwe wacho akafa nababhule haana kufufunyuka akafa akadaro akawira mugomba nehuro iyi akabva avhunika huro akabva afira ipapo. Akabva atanga kuunganidza nyama dziya handina kuzohwisisa kuti ndiye kana kuti haasiriye. Mwoyo wangu wakaramba kungati ababhule varipo anouya asi ndakazopedzisira ndaona pekupedzisira kwakanhongwa futi rimwe gumbo rakarambira mukati megambutsi. Ndakaona kuti ah, gambutsi iri ndiro randakabva kunotenga musuya, gambutsi iri ndiro rababhule iri hmm. Ah, ndakaramba ndichinetseka sekuru ni kusvikira nanhasi zviri kundishungurudza hmm. Aiwa, ndinoda kuti nematambudziko nekurasikirwa kwamakaitwa nababa Bhule, ndanzwa muchiti vakafa muna March eh. Iko zvino izvi ndiri kunzwa muri kutaura nyaya yegumbo eh. Orit, tisati tabata nyaya yegumbo iri ratazowana iko zvino izvi, ndanzwa futi muri kutsanangura kuti pane rimwe gumbo futi rakaonekwa rakarambira mugambutu. Zvakafamba sei ipapo? Pavakanhonga zvimwe nyama dzese idzi mafufu, gumbo riya riya iro rakavhunikira pamusoro pevhi apa mm. E, rikavigwa rakadaro rakaramba kubuda mugambutsi racho mm. Tikanombika akadaro. Okay, ko iri razowanikwa, ndoziva kuti March, iko zvino tamunani August, kana ndisingakanganisi panenge pane almost kuma 5 months e, gumbo iri mariwana riri ndingati mucondition yakaita sei? Gumbo iri rawanika munhu anga achitsvaga huni ndiye akawana gumbo iri akabva amhanya akashedza vanhu. Gumbo iri harina harina kudyiwa ratidza kuti kana uri kuoma rakaoma rakadaro harina cha harina kana problem, harina nyama yakavha, riri right iro gumbo racho mm. Zviguno zvakakwana, nyama yacho iripo zvese, hakuna kuratidza kuti kune kwara yakadyiwa gumbo racho. Harina kana kushata zvinoratidza kuti nyama iyi yanga yakuora. Harina mbovhera raora kana kuri kuoma rinenge rakato. Ranga risiri mubhutsu? Hai, iri ranga risiri mubhutsu. Ranga riri mubhutsu ndiro ratakanoviga musha, iri ranga risiri mubhutsu. Asi musoro kwacho kwekupedzisira kune socks reblack ranga akapfeka. Saka socks ndo razoita kuti mubva mava nechokwadi kuti igumbo remurume wangu? Eh. Ndanzwa muchitsanangura muchiti e, kana ndanzwa zvakanaka apa pavazoputikirwa hakasiriko kekutanga, zvakamboitika kumashure eh. Eh. Zvii zviitiko zvakakonzeresa kuti e, vaputikirwe pekutanga? Pekutanga hanzi vanga vekumakomba avo vanga vachishanda, hanzi pasi anga padhuze angave padhuze nepadhuze pasi hmm. Saka ivo vanga vasingazivi kuti ave padhuze nepadhuze, vari uko vakaputisa vanoputikira kwavari mm. Ende nguva iyoyo vanhu vakafunga kuti akafa afa mm. Asi haana kufa. Mafungiro evanhu vanga chifunga kuti atofira pasi. Hanzi vakamuona kutambisa tambo mm. Akabata neruoko one, rimwe ruoko iri ranga ratovhunika, ranga kutadza kubata pakubva mm. buda nekuti anga atsemuka muviri vese, ropa razara pese. Vanhu vanga vasingazivi kuti ndepapi paakuvara chacho nekuti anga akuvara muviri vese, hapana panga vari right. Ndakazofonerwa inini ave kuchipatara kuKadongo mm. Asi imimi pane nguva here dzamaizvitsvaga e, tisati tasvika hedu kwaSekuru Nyangatayani kuti munzwe kuti dambudziko raibva papi? E, hatachifamba chizvitsvaga, asi tachiti tikaronga kuya pano nekuti sekuru takavawa kudhara nemurume wangu mm. Kuronga kuya pano hachabati mari, kana mari chero chikafu mumba chaiwani. Kuronga chete kuti zvinotofanira kumbounganidza mari toenda kwasekuru, hachabati mari kana chikafu chero. Takutanga kutambura zvekuti hachabati kana chii chekudya mm. Eh. Asi kuvaprofita padhuze tachifamba chiwa nyaya dzacho mm. Tsanangudzo dzavo ivo vaiti che? Vanga chitaura kuti ndikoko. Tikambovatora, tikamboenda nevamwe vanhu kumusha vakamboita zvavakaita, tikambovatora gogo, tikambofamba navo vachibvuma kuti zveshuwa ndini ndiri kuzviita. Kanzi sunungurai vana, kanzi ndosunungura mm. Ndanzwa futi kuti pane mukoma, mukoma wavo. Ndibamukuru eh. Eh, Vari kupenga kumusha. Vanga vagara vari munhu anga ari kurwara nenjere here kana kuti zvine pazvakatangira? Ah, kana chifamba nyaya dzacho tohwa kuti gogo kune zvavanovaita saka vane zvinhu zvavo zvoita kana vachipenga mm. kune zvavanoitisa bamukuru mm. eh. mm. Hey, ndanzwa futi muchitsanangura dambudziko revana zvii zviri kuitika pavana? Ah, vana ava uyu nyaya yakatangira kana chifamba yakatangira paguvhu rake mwana inini yeah. ndichitanga kuita muroora ndakanzi nditumire guvhu remwana ndakatanga ndisati ndawana mari yekuti ndiuye mumusha akanzi tumira guvhu remwana pamota saka tete vanani navo ukabva vati tora guvhu tumire ndikatanga kutumira mwana akatanga kufufunyuka senyoka mm. Akatanga kufufunyuka mwana muviri wese akatanga kutinetsa kurwara zvisingawiki mm. Ndikazobetserwa nevamwe baba mubhazi ndichifamba naye ndivo vakazondishedza vandibetsera zvikaitawo nani asi hazvina kupera mm. Tikatanga kufamba gogo tikavabvunza kuti guvhu remwana riripi kana pari pachechi vanotaura kuti hai guvhu remwana ndinaro tiri kuchechi vaprofita vakati tiri kurida vanoti e ndichaenda nemi ndokupai guvhu remwana ndinaro mm. nezvandiri kushandisa mm. Asi tikabuda ipapo pachechi tikabuda panze vanoti handina kumbovhira ndataura zvakadaro handizvizivi mm. Saka vana vacho vanorwara sematwins uyu achiitawo nani uyu anotanga uyu achitanga uyu anoita nani ndikaona chirwere acharwara neuyu ndoziva kuti uyu anofanira kurwarawo vanorwara vachichinjana vana vacho mm. vomborohwa nezvinhu vana vacho mm. Eh. Ko pavakakufonerai vachiti ndipei guvhu remwana zvikonzero zvavo zvanga zviri zvei nekuti guvhu rinofanira kupiwa ambuya vemwana here kana kuti rinofanira kuraswa kana kupiswa nedzimwe nzira dzisiri dzekuti rinozowana munhu anonzi ane guvhu remwana Zvinofamba sei? Guvhu remwana vakarida chaizvo zvekuti inini ndandichiri munyuwani pa handina kuzviisa mupfungwa ndandisati ndakuziva zvakawanda. Ndizvozvo. Eh, nekuti ndakazovapa guvhu racho asi reuyu manje mm. ndakatoramba naro ndikavasheedza vanga vauya kwatete ndikati guvhu remwana iri ndikabva ndarikanda mutoilet ndikarifrasha mm. Vakatsamwa mama zvekuti havana kudya sadza vakabva varamwa two days vasingadyi sadza kanzi ndatokanganisa zvinhu zvavo ivo isi mutemo wekumba kwavo yandaita ndikati gogo isu taudzawo mazuva ekuti flash mm. atira kuratidza igumbo remwana iguvhu remwana iri ndikabva mm. ndaflash mm. Vakabva vandiudza kuti ah, iwe mangwarisiro awakaita hatikagarisani ndikabva zvapera. Saka mutemo wekumba kwavo unoti chii maererano nemakuvhu evana nokuti ndanzwa muchitaura kuti mutemo wavo eh, vanofanira kutoti vawane guvhu iroro vanenge vachiti varoda kurishandisei? Ah, handisi kuziva nekuti tete vakavhunza kuti isusu kudhaya taichiziva kuti guvhu revana kana richikanda mudhemu rokandwa munhu wese aripo mm. Kana richiiswa paseri pechivharo richinamirwa munhu wese aripo asi gogo iye haana kuzoda kutiudza nekuti ndakazobvunza ndikati ko imi morasa sei gogo tiri kuitira mangwana kana mm. mafa kuti tizive havana kuzoda kutiudza natete mm. Zvakabva zvapera eh, ndanzwa muchiti pana tete vakapopotera futi guvhu iri aa eh. Vakapopotera ndigogo vamwene eh. Eh. Vatete vanga vakamira nemi tete vanga vasingaziviwo seni pekutanga eh. Vakati atiritumire guvhu tikanotumira eh. mm. Hey. Ko kugara mumba pane zvimwe here zvamaiona zvekuti maiti ha izvi zve hazviisi? Ehe, ah, eh. Zvakawandisa especially tabata mari mumba medu mamusina rugare tofanira kukonana kusvikira mari yacho yapera mm. Sina chatatenga tozowirirana kana tisina mari mm. Eh. Ndanzwa muchiti vana futi vanomboita kunge vari kurasa njere. Ee mukomana uyu ndiye anoita sekuti ari kurasisika njere eh. Kuti ha zvaanoita unotoona kuti nhasi hakuna kumira mushe mm. Ko kubasa ndanzwa muchiti hamuna kubasa kwamunomboenda muchinyatsoshanda mukangoda kuenda kubasa monzwa mwana anzi arwara e, mukaenda futi monzwa futi muri kunzi mune minyama hatina mari yatiri kuita zviri kufamba sei pa Kubasa ndakatanga ndakawana basa kugweru mm. Ndawana basa kugweru ndakagara two days mukomana uyu akatanga kurwara serious ndikabva ndaikinwa ndikati vachapora ndikasiya basa ndorwa nepi basa remari yandawana iyi ndikabva ndaiginwa vanga vane shamwari yangu two days uyu achiita nani uyu achiita wese musikana zvekuti ndakaona musikana kutadza kumira akutadza kutaura hachatauri akugona kubudisa kuti mama chete mm. Haasisina chaari kukwanisa pake pache zvake kuita mm. Ndikabva ndadzoka kumba ndikatanga kugara. Havana havana zvavakaita vakabva vachinja vana vakaita right. Asi kubasa manje ndikaenda kubasa unowa pandandiri ikoko kanzi ah, kubva kwasvika maibhule vanenge vakatoberekeswa nemumwe mukadzi wandaichanda naye ah, imi munenge makatoberekeswa nezvemusha kwemurume wenyu nekuti kubva masvika pano zvinhu hazvichafambi and handina kushora hangu nekuti pandakasvika ndakaona zvinhu zvichifamba zvishuwa mm. asi inini mazuva andakagara zvinhu zvakabva zvainda hazvava zvadhakwa zvekuti zvazvakutadza chero kufamba mm. Mm. Ndaziva futi muchitsanangura kuna sekuru muchiti e, baba Bhule vari kuuya kuhope. Ehe, babhule vari kuuya kuhope eh. vachindiudza. Eh, vari kuti kune zuva rekutanga vakandiudza kuti ndikuona zvese zvauri kuda maibhule asi handina simba rekuti ndigone kuti ndikubetsere. Mm. Ndikabva ndati vakabva vauya kanzi maibhule ndiripo handina kufa mm. ndiripo. Ndikabva ndati wo asi pekutanga mazuva akafa vakandiudza kuti iwe usaende kumusha kwenyu ndichatumira vakadzi vatatu nemaputi nemasaga emaputi ndipo vakazondirayira gold kumaini wavanga vachishanda mm. kanzi iwe inda kumaini kune gold randasiya randanda pedyo negold iri unofanira kuti tora wowana zvekuita nevana kana kutenga imba yekugara kana zvimwe zvinhu zvauchaita paupenyu hwako mm. Saka inini nekupusa kwangu ndakabva ndaenda kuvaprofita vakabva vati enda unotora dhaka remumaini ikoko ndikabva ndaritora ndikabva ndaenda naro kanzi ndofanira kugara kumasowe mazuva matatu ndikagara kubva ipapo hope dzacho idzo dzanga achindiudza nekuti anga achiti akandiudza chinhu chekuti chero mangwana uchauya munhu achikuvigira mari ndandichiiona zveshuwa mari asi kubva ndakachinda nedhaka iroro kumasowe haana kuzondiudza futi kuhope zvekuita nevana mm. Mm. Akabva audza imwe shamwari yake futi zvegold iroro akarayira kuti indai moudza mai Bhule kuti pamaini pane gold randasiya ndandape padhuze negold rakakurisa anofanira kunotitora kana iwe uchienda pandakurayira inda namai Bhule nekuti ukasaenda namai Bhule gold racho unogona kusariona mm. Asi inini kubva ipapo pandakaenda nedhaka iroro zvakabva zvavhara ndina kumbobvira ndarota zviri raidi ezvino ndanda kurota achigwa neni mm. nguva zhinji pandogwa naye ndikamukurira ndotopedzisira ndaona kuti haisi fese yababhule ifese yemumwe munhu asiri babhule mm. eh. mm. Ndoda kunzwisisa kuti eh, vachitanga kuuya vaBabhule handiti musati maenda kunana madzibaba kwamakazoendawo eh. eh, maiwanawo here mukana wekuvabvunzawo zvamunenge muchida kuziva eh. eh. Nekuti kune kwandakamborota ndakagara navo eh. Vakauya vakatanga ndini ndini ndakatanga sekuti ndiri kutonyeya ndikati babhule Iwe wadzoka sei iwe vanhu vari kuti wakafa vakanzi handina kufa maibhule ndikati a ah, inini ndazviziva kuti ndiye ani akakuuraya unozviziva here akabva ataura imwe hlamba akati a ah, nditoziva zvese asi ndichavapedza vese usatye maibhule mm. usatye nevana ndichaita zvese mm. Ndikabva ndapepuka Mangwana acho ndakazopepuka aita semunhu ativigira saga ranga rakazara madora mm. achiti muchenjere kuna gogo vanext door varikuda kukubirai madora enyu ndikabva ndapepuka zvakadaro mm. eh. mm. Asi makambowano here mukana wekuvabvunza kuti baba Bhule kana imimi muchiti hamuna kufa muri kupi? Ndogara ndichiva nguva zhinji vhele vanouya mamwe mm. mazuva anondiudza kuti inini ndiripo ndokushandira haufi wakafa nenzara utamburi mm. mamwe mazuva ndogona kurota vachiuya vakaiswa plaster mugumbo mamwe mazuva ndogona kuvarota vachibuda semunhu abata matools semazuva ese mm. vakabata matools ave kubasa vachiti kwandiri kuenda kubasa mm. mamwe mazuva ondiudza kuti ah eh, maibhule vanhu vanga vachindirongera ndakatovaona zvese zvavanga vachironga saka inini nguva yanga achirongera kuti ndofanira kufa ndakabva ndatiza ndakabva ndavatiza vanhu vaya ivo vakafunga kuti inini ndafa saka inini ndakanogara ndega uko ndikatotoshanda ndega ndaona kuti vanhu vamarukasi vanga vachida kunditeya nemahore mm. Saka ndakatonogarira kure navo mm. Eh, ndobva ndapepuka mm. Hey, ko hukama hwenyu navamwene ndoziva kuti hukama hunonetsa e, vamwene nemuroora asi imimi muchiona kugarisana kwenyu hwanga hwakamira sei tisati tatanga kutarisa zvekuti vanozokuti tumira guvhu remwana? Ah, inini gogo ndakasvika inini pekutanga ndichitanga kuroorwa kune zvandakaona ipapo ndikabva ndataura mm. Kune zvandakaona zvichiitika ndakapepuka gogo vari panze ndikabva ndavabvunza ndikati mama muri kuitei vakabva vati ndiri kuita munamato nekuti ini munini ndandichifu murume wangu anga ari mukuru kwandiri saka ndandichifunga kuti akaroora mukadzi mm. E, nekuti murume wangu anga asingadi zvemusha kwavo saka mm. inini ndakabva ndanetsana naye ndikati ah, inini kana usingadi kuinda neni kumusha kwenyu zvinani nditoenda kumusha kwedu andikagari nemurume andisingazivi mumusha kwake mm. Pandakadaro pamurume wangu akabva aenda neni akanondisiya one day mangwana acho murume achimuka achidzokera kubasa asi haana kundiudza kuti ari kudzokera kubasa mm. akati vandiri unoshandira padhuze saka murume akaita one week asipo ari kubasa asingafoni mm -hmm. Paakafona akabva abvunza kuti uri sei kumusha ndikati aya uya unditora akati handiwewo ndiwe wakachemera kuinda kumusha ndiwo vandazoona gogo ipapo usiku hwacho ndikabva ndabvunza ndikati gogo muri kuitei vakati ndiri kuita munamato wandapiwa kutop apostori kuti ndimwaye mwaye kuti lovezone adzoke ndikati wo mm. mangwana acho ndivo vakafonera tete kanzi a ah, magumedha ugari ah, ndikagarisani naye mwana uyu akatongwarisa mm. atigarisani vhele mwana wangu zvinana rore mumwe mukadzi uyu hatikagarisani mm. Saka kubva ipapo ukama wakabva watanga kunetsa? Eh, vakambondivinga kanzi ah, mazuva ano makutigandura pagrosari apa nekuti mwana wangu paanga achitumira isusu anga achitumira makesi kesi ezvino imimi makuita zvenyu zviya ndikati gogo mhuri dzave mbiri inini pandowana tofanira kushiya pakati nepakati nekuti ini ndava nemhuriwo nemi muri mhuriwo saka ndofanira kuti ndishiyanise mm. asi gogo zvavaratidza kuti havana kuzvijaira mm. vanoda makesi nini ndasingagoni makesi acho mm. Ko Loveson wavaitaura nezvake ndiani? Mubabule. Ndibaba Bule. Eh. Eh. Oh, oh, hey mama, regai timbosiira sekuru tinzwe kuti dare richafamba sei. Zvakanaka muzukuru. Sekuru vati vanokubatsira. Uchapinda mumushonga umu. Wofanira kukubatsira. Zvikanzi asi ndoti uende kuna Sofia. Unotaura naye. Uye naye pano. Nditaure chimiro chakaita nhau iyi. Zvaanoziva iye anodavira. Zvaasingaziva anoramba. Nyangwe akazviziva. Hatitsvake zvaari kuziva asi nhau iripo ndeyekuti tofanira kudzimura. Chinhu chakanaka kudzimura moto. Chakaipa chikamuke pavanhu. Vana vatambanudzike. Kwete raramire kuitwa nevana. Zvakaipa. Handina zvakawanda zvandingataure. Kureva bzinji newe uchitanga tinguma. Nokuti ndikataura zvakawanda newe zvoita sekuti manyepo. Ndiyo wabva ndarava Sofia. Ndokusaka wanzwa ndabvunza kuti Sofia ari kupi. Mabwere nomufotokozere. Ngauye ndimutaurire. Ndakanga iyi kuyambira lini kuna munako. Ndikakuti nhau yatotangira pamurume wako. Ndakanga kuchita mukuru wacho yakusokoneseka. Ndikaona paita mukoma wake ari kurasika njere. Sara. Kupenga. Mzvakuipa izvo. Zvakaipa. Iwe unofanira kukara wabwerera. Ndinoti kana uchinge wadzoka. Unokara pasirwa. Wanga wapiwa mushonga. Ukucheza na familia sache na Sofia nyawo kucheza nawo. Uchitaura nana Sofia. Unyanga netsidzi pamwe parifuruda. Unditsvakirawo tsito yepadongo pakatamwa. Utenda furike. Iri nhau yekuti urwere e, utame pavana ava. Kwete kuti urwere wozoramba uchidzoka zvekare. Tsito iyoyo unofanira kuitsvaka ndiwe nyakubara vana ava. Woinhonga wega nemaoko ako. Wozouya nayo pano. Ndokurapira vana. Hondo yopera. Nhau yako inosiririsa. Bwera nekutandisa basa. Nyangwe akange aramba kuti auye newe izvo zvazvidzivisi kuti udzoke pano dzoka sekuru vati vanokubatsira. Mapita kumwe kudindi kusimiteri uko. Maenda kuguva uko. Eh. Mwendo ndambodeka wika mbali nango. Iro gumbo musanoriisa parutivi. Musariise parutivi. Kumbani padeki uko. Endai munonoisa paguva rakaisiwa dzimwe nyama dzidzi. Kuika bobozibozibo. Moisa pamwe chete po. Kuika pambale. Kuisa parutivi. Mwamanga inhango yevhu. Kureva kuti mamisikidza zvakare dumwa mufu. Murira palibe nekunamazi. Munozochema eh, mwaka wekunaya kwemvura usati wasvika. Yanganukani. Chibengenukai. Mukonzebe. Nhau mubatsirwe. Zvimana. Zvinopera. Mapita manja maine nekutandisani ngakusireni. Zvamasvika muruoko rwasekuru vati vanokubatsirai havagoni kukusiyai nhau dzisina kutambanuka. Zvakanakai. Ndaimira imweyo. Zvikanzi ndangomirira iyemi. Ne atendere nehakane. Kubvuma kwaSofia kana kuramba kwake sekuru Steve vakangokumirirai. Tingayanganire nini zvavana chetsvo. Hatingatsvake zvevana vake. Kwairamba wacho. Iyewo uchidzivirirawo vako vawakabara. Zvakanaka. Matendo. Ndifuna kupita mankwala. Chienda mumushonga umu. Akukonzere. Vakugadzirire. Uramuke upite kumweko. Wochidzokera kuendako. Zvatendwa. Pana mamkwala unangu angopasira kumweko ndingabvire rini pazinji patishwa. Zvikanzi pane mushonga umwe uchapuwa ikoko handingambozvitaura eh, pamhepo handizvo. Ukapasira mukuru kufika nguva kufutukozera. Pane mushonga uchapuwa uko. Asi sekuru vati handigone kuutaura pa. Pakaika dindi wikembu. Kuitira kuti pamunonoita chivanhu chacho chamuda kunoita unomwanyawo zvekare mushonga iwoyo. Zvakanakai. Matendo. Zvikatambanukei. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru vakatiza timika mune huturu vakateteakumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru vakatiza timika mune huturu vakateteakumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru vakatiza timika mune huturu Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.